Mixmasters Entertainment. Melodrama. Six of them, man. You don't know what talks and what they represent with DJ with Spina. Hot, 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 hot. Hey, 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 hey. Melodrama.
Mixmasters Entertainment. Man, you don't know what talks and what they represent for DJ with Spina. Hot, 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 hot. Zijimbo itirwe Zijimbo itirwe Zijimbo itirwe Zerudo zacho taizi itire Zijimbo itirwe Zerudo zacho taizi toka utore I'll be fine, it's just a matter of time. Chete ko hanti ndizo za wakada. Kasutita kumbukeri mwara nenga nechingao. Chikumba ndina sindi chirinda kata monga nirove zikume. Twita kunito mota you play. Sit, wakanira kizaze shuo turimba. Now I if, inema costa kunito makumba kwedusa. Toka utore
Nikaritarira ndoshaya rukare utore numbi tako zawakasiya mumba mangu iwe ndikatitarira ndoshaya rukare utore juzi rako rawakakanganwa nikaritarira ndoshaya rukare utore numbi tako zawakasiya mumba mangu iwe ndikatitarira ndoshaya rukare. Pressure on the get the words. Mixmasters Entertainment.
oh Tadini, Tadini go, oh Tadini, Tadini go. What shall we do? Oh Tadini, Tadini go, oh Tadini, Tadini go, oh Tadini, Tadini go. What shall we do? My baby, you lay in now. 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 Lera dolaga, ogara li ukozo faji. Na koyaga, ogara yu ukozo faji. Jega moga girega, ogara li ukozo faji. Jega moga kuriela, ogara li ukozo faji. Ifiki jerikuku, mbujegi egeje, mbujegi egeje. Ukono koto fala, oh Tadini, Tadini go, oh Tadini, Tadini go, oh Tadini, Tadini go. Mixmaster. Zamatio vakawana chikomba chaenda 25 zamatio vakawana chikomba chaenda 25 zamatio vakawana chikomba chaenda 25 zamatio vakasvika chikomba chaenda 25 zamatio vakawana chikomba chaenda 25 zamatio vakawana chikomba chaenda 25 zamatio vakasvika chikomba chaenda 25 zamatio vakasvika chikomba chaenda 25 zamatio vakasvika chikomba chaenda 25 zamatio vakawana chikomba chaenda 25 vakasvika chikomba chaenda. Even the government agrees. He's a dangerous DJ. Sixer, man. You don't know what talks and what they represent for DJ with Spina. Mixmasters Entertainment.
oyo musha ndiriwashe dodakura irwanemi kuchengeta shoko renyu ini nokuita kuda kwenyu oyo musha ndiriwashe dodakura irwanemi kuchengeta shoko renyu ini nokuita oyo ushandi ndoda kuchengeta shoko renyu ini nokuita akana mandi twirangoni kuti ndiri tiswe basa saruzai swamunoda ini asigara imandi oyo ushandiri ndoda kuchengeta shoko renyu nokuita oyo mushandiri washendoda kurairwa nemi kuchengeta shoko renyu ini nokuita pfungwa dzangu dzose izvaini adzitunga birwe nemi basa rangu rive renyu iri ndiro raka wana chose oyo mushandiri washendoda ndiamure shoko dati oyo mushandiri washendoda mama baby you Man. You don't know what talks and what they represent for DJ with Spina. Hot. Chiller that kind of night down for one female and female. DJ Whisper,